Uyang manangku, uyang manangku, uyang manangku, Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tiri kwaChitsvairo village Mount Darwin. Ndofunga paya takakupai kanhau tichikutaurirai kuti paitika rufu asi mhepo dzabva dzabata dzinokwana kuita nhatu dzichiti tinofanira kutaura zvatoda kutaura mufi asati avigwa. Naizvozvo nguva ino taakuipaka kumhepo idzo tidziko kuti dziri kuti chii. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mwana wangu anakudana mumotaka. Mwana wangu anadana mumotaka. Mwana wangu anadana mumotaka. Mwana wangu akazodona hapa kujarati. Wanangala bade bote na man. Wakamonya mwana wa. Wakamonya mwana wa wangu aja ser. Azi kuvigika. Azi kuvigika kana tachadzosera. Kuraya mwana kunge huku.
Tauya Sawira toda kuti nzwe kuti chiko chakaitika. Agaba unama wakachitagenda basa patofuridziwa kare. Ndiani akamufuridzira? Tata achataurega mwana wangu. All right. Achataurega. Waigosiya mwana achiitirwa izvozvo uripo kuda kwei? Nanga ndakasipigwa kani namba. Ndakasipigwa. Iwo wakafa sei kuti uzotsipikwa kudai? Ama. Vakangonduraya pati ndiri nani ndakakozora kani. Pati kukosora kwacho kakusiri kurwara. Panga kusiri kurwara kani. Pesa pandaitadza kutaura ndakatsipikwe. Vakakuurayirei? Ama kunditambudza. Kundiurayira mwana. Vakandiuraya. Vakatora upfumi hwangu upfumi vaifana kuraramisa vana vangu. Amai. Saka ndezvipi zvawati zvinofana kuti zviitwe? Mwana wangu ari kudzosera $50 yakapiwa. Blessed achenda basa ndikuida. Ndikuide. Akapiwa nani? Akapiwa nama bake kuti aende kubasa. $30 angari ekukata, $20 iri elifti. Amai vari kupi? Varipo here mama? Uyai padyo.
Tunoti mugare henyu ipapo. Muri kuiziva here nhau iri kutaurwa imama? Yemari. Hongu ndiri kuiziva. Mwana akawanirwa basa kuHarare nemunun'una wangu. Saka kubasa kwacho kwaakawanirwa kuRarire rechigadhi. Saka patraining painzi 2 weeks ari patraining. Saka zvakanzi kana uine mari yekukata wekuvakata $30 unotraina kwe4 days reki wobva watopinda pabasa. Saka ndakabva ndatsvagira mwana mari kuti akakata zvinomurerukirawo otraina mazuva mashoma. Saka ndakabva ndamupa mari iri $50 kuti $30 yekukata, $10 yekukwira kubva Mount Darwin kuenda kuHarare, $10 yengeri yekukwira lift achienda kutraining pa4 days. Saka basa racho haana kana kutozombokuenda, mari vakabva atongoidya yakadara ina chayakashanda. Kwari kubatwa nemhepo yemwana mushakabvu yani ndeupi? Mwana wabamukuru. Ari kupi? Handii ndianzi achazotaura zvimwe. Vemusha muno kana muda kubvunza henyu zvamuda kubvunza. Tisati taenda kune mumwe. Kana achimbobvunzwa ichezi. Mwana wangu Blessed akandimusa chachara akanditsipika. Akanditi babonai. Unaika mufiro andaita. Achataura. Handisi kukwanisa kutaura. Saka iwewe kuurawa kwawakaitwa chii chauda kuti vakuitire kuti mwoyo wako ukwanise kuzorora? Ngawape mukadzi wangu. Wanotanga mpa $50 yake. Wampa upfumi wake. Upfumi wake wakaita sei? Hupi hatiuzive, ivo havahuzivi. Budzi. Midziyo yekushandisa mumba. Marata akabviswa paimba yako. Imbudzi ngani? Anchaziva dzakabereka. Mbudzi dzakasiwa dziri dzitatu asi dzakabereka. Vana vadzo vakaita vana vadzo. Amerekwa dzakuma15 uko. Saka anofanira kudzibvisa ndiani? Akadzi anobatsirana kubvisa mbudzi dzangu.
vape mukadzi wangu awane chekuraramisa mhuri. Ko uyo amuri kuti achataura ega mwana akazoregedza kutaura panozoitwa sei? Anotaura mwana wangu ane chigumbu anotaura. Mwana wako ndowatakaunganira pano izvezviso. Tiri kugadzirira kumuchengeta. Tomuchengeta here asati ataura. Tata achataura pachabuda bhoti. Saka mwana ndiye achazotaura zvoda kuripwa zvacho nemaripirwo acho. Achataura mwana wangu. Kwewo zviri pasi pemoyo wako zvauda kutaura, takupa nguva akaibva watitaurira. Achangobata vatu vasara nemukadzi wangu achazviona ndiripo. Ko akavigwa vasina kutaura zvinozofamba sei? Anotaura mwana wangu. Azviite nehasha dzanadzo. Azvitotaregedze kutaura mwana wangu. Ari kupi mwana wako? Ndinoti mwana wacho ataurire futi nokuti kana takuita basa tinotizongoenda kubasa chete mwana wako gaataurire futi mingine. Kampe mukana ataure. Nguwa ndiyo nekuti kana tauri tizozorodza yake ogati kuti tizotinonotsa kuona kuti vakakupisa kunzou. Handikuna kuti mwana wako anonguva aita se ashaika. Izvezvo tozoita kuti nguva yekuzomira pakurongedza bhodhi akutaura. Ndaataurire futi izvozvo. Mudzi ngataure awe mwana wakataure. Mazvizwa ka? Nekuti kunze kwacho kwakupisa, mutumbi wake unoshata, ndozvokutaura baba hanzi mwana wacho ngaagara ataura. Aripi? Madiko aunza kuno. Mwana wa John. Akatasauna nemoto. Oh. Mwanangu taura ka. Mwanangu taura. Uya mwanangu, uya mwanangu, uya mwanangu, uya. Chiregedza kuwanza hasha mukatitaure. Ana wangu. Wanda.
titaure tinzwe zviri pasi pemoyo wako. Nawe inotauriranwa usawanze hasha zvakaitika mukati kurukure. Ngataure mwanangu tiudze zviri kumwoyo kwako. Ngautaure. Ndivere naye baba imi. Baba madati ndivere baba. Aiwa ndingati kuti makandisiya kundichitata nenyika. Ndikaedza kutsvaga kamwana wangu ndikavharawo ndichitsvaga zvine ndikashaya. Baba kumanarwa nemadzinza ndichienda ini. Baba ndakabva ndichitambura ini kanini. Ndakabva ndichitambura baba imi baba. Mukautaure mwanangu. Mukanda zvino unoshunguka pauraiwa zveshuwa mukautaure zviri kumwoyo kwako. Utaure zviri kumwoyo kwako. Tata kuti uye utaure. Wangu hapa moyo tata imi. Tata lizi wangu wewe. Tata lizi wangu hapa moyo kani amai kani. Tata mama kandiona makani kunditora tata imi. Mukasawira Mutaure. Akaonana kwa Josi. Mukautaure. Uregerera mwana ngachina mufere. Ateterisi musada. Ndakusiya itati. Tete makusiya ikani. Makani kunditora tete. Tete makani kunditora. Tete makani siya ine itete. Tete imi tete kani tete. Tete ndinakuda itete amuna mosa. Tete amuna mosa neni tete kani tete. Tete chipo chakaitika. Tete hanzi makasiya sei mwana. Pakauya mukadzi wake ndichigara kuno achitauya kunomutaka. Apa ndakasangana naye kwaJosia. Vaindishedza ndinozvinzwa ndichizomuona. Ndichicheuka achiti mama chindiginwa ndikati handinaumbokuona. Ndobva ndakumubvunza ndikati kwewewe ndikunzwa kuti wakatiza muri ko chii chikuitika uri kugara kupiko ko ukaenda kupi.
akati ndinombotisa ini panonzi kungoitika zvandisi kuwirana nazvo. Akati chimbori chiko ukunzi ukatiza muri wokuchengeta mwana wako nepureseti. Akati atete mwana wangu ndinochengeta ndikumbotsvaga mari yekuti ndiunganidze ndigone kuendesa kuatezvara. Akati kana unopfungwa idzodzo dzokuti ukutsvaga mari kuti uunganidze uendese kuatezvara, ngauri raiti mwana wako unochengeta hanzvadzi yedu, inga wakatumidza hanzvadzi yedu zita wani. Akati ndinogara ndichikurosa pajosi apa atete ndipe foni namba dzako. Akati handina foni pari zvino. Ndogara ndichisangana nababa Keri, saka baba Keri ndakavapa nhamba vachakupai atete. Ndikati dai wangu watsvaga foni tapota tichifonerana chinzoti zvakamira sei. Handina kumboziva kuti ndochiitika. Ndotsikurekerera mwana mukaka utitaurira wakafa sei, chii chakaitika? Tamonya vamwe yana akakumonya ko wakusha kutaura wakamonywa kare. Wakamonywa nani? Wakamonyerwei? Hanzi watadzi avaigani amai kundurayeni kundurayera naimi amadzangu akatadzaiko vandivunya amai baba makanditorera manditorere futi andazi dzangu dzinoitaze koma nditorere ikonayama dzangu chivayakura yainini mudiki wamadungofa imimi wakuru naimi hama dzangu kane hama dzangu amai kane amai amai ara amai kufa ndichitambura chivayere ndatova amai ara nyaya yako asi watsipikwawo futi. Kana watsipikwa kauchitaura ndatsipikwa futi. Handisi kuzomira ini. Ina ndigone ini kani. Ndinatawa ndigone ini. Ndati mwazi mushano ipera ini. Aipera mchamu wana wega ina maikani. Ndati mchamuona mwazi mushano ipera kana mandifira. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.
Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.